vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna Haiti, kana kuri kunzi ndinenge ndatorawo kanguva kakati rebei ndisati ndarespondawo kumamessages enyu. Please ndinongokukurudzirai kuti murambe muchingondirangaridza zvekare nekubhazawo paWhatsApp kuitira kuti ndikasike kuvhura chat racho. Pane imwe confession yandakatumidzirwa, hanzi kwedu kunongofiwa muna August ende so far kwatova nevanhu 10 vafa nemaaccident. Vose vanhu ava vakafa nemaaccident vakaparara mumwedzi waAugust. Tinongokukurudziraiwo kuti pamunenge muchifamba muchienda kunzendo uko kwamunenge muchienda, please try to drive cautiously. Never drive when you are feeling tired. Zvekare kana uri driver unotodriva motikari inenge iri kumberi kwako, zvekare uchidriva motikari iyo yaunenge uchipesana nayo, uchidriva zvekare motikari inenge ichikutevera kumashure kwako. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi tinotenda mukoma nekunditendera kuti ndinge ndichitaura dambudziko rangu. Upenyu hwandinorarama hunorwadza. Kubva ndichiri mudiki until now ndiri kungorwadziwa neupenyu. Ndiri munhu akakura nababa ndikararama ndiri mumaoko aMainini. Saka mabatirwo andakaitwa kusvika ndichizosvika pakunoroorwa ndava ne14 years. Ndaroorwa zvikanetsa, mwana akafira mumugomo wemvura ndiri ikoko kwandainge ndakaroorwa. Ndikaramba ndakashinga ndikagara 14 years ndiri ikoko murume, tikazosvika pakukonana nekuti anga atora vakadzi vamukoma wake kuita wenhaka. Life yangu iri kungoramba ichindiomera mukoma, handina kana chiri kumbondinakira kubva ndiri mudiki until now. Izvezvi kana ndikada kuti ndishande zvinoramba. Ndiri munhu anoshandirawo mukitchen memaIndia, hapana kana chiri kufamba. Mari yacho kuti uwedzerwe kudai zvinongorema. Pese paunenge uchifamba unongobata amainini nababa. Saka ndinosvika pakuomerwa neupenyu kuti ko baba vangu chaivo ndakavatadzirei, naamainini vangu vanosvika pakudeketerera mweya yetsvina, mweya yerima, mweya yezvikwambo. Pese pandinokufamba ndinonzi hauchafi wakaita murume nekuda kwekuti wakadeketererwa mweya yetsvina. Nditori mukadzi akasvika asi chabuda hapana. Izvezvi ndine chinhu chinondimhanya pasi pemakumbo ese aya. Pandakaenda kumusha gore rakapera museri kuti ndinoonawo baba naamainini, vakabva vandibvunza kuti unorwadziwa negumbo here? Ndikati ehe, gumbo rangu rinondirwadza zvisingaiti. Handizivi kuti ivo vainge vakazviona sei kuti ndinorwara negumbo. Vakangonditi richapora. Iko zvino chinhu ichi chinotondimhanya chichimhanya chichinosvika chonogara pamafudzi. Mukoma, ndikada kurondedzera life yangu yose ka ndinogona kutochema chaiko nekuti upenyu hwangu hwese ndewe kurwadziwa. Ndotsvakawo munhu angakwanisa kundibetsera kuti ndinge ndichibviswa chinhu chiri kundishungurudza mukati memuviri wangu, ndibviswewo mweya wetsvina wechikwambo chandakaiswa ichi, ndikwanisewo kuti ndinge ndichizosunungurwa kubva apo pavakandisungirira, ende ndinge ndichizokwanisawo kusunungurwa kubva apo pavakandiroverera hoko pasi kuti hapana chandinoita muupenyu hwangu. Ndiri kutsvakawo vabetseri vanokwanisa kundibetsera ndiwanewo murume wandinokwanisa kugarisana naye, kune anenge akazvipirawo hake andibetserewo. Mari yekutobatsirwa pari zvino handina. Ndiri munhu ari kungotamburawo. Ndichange ndakateerera mucomment section. Ininiwo ndigere munyika yevatorwa, ndinogarawo muPretoria, ndokwandoshanda, asi ndinongoitawo upenyu hwekungosundawo. Pandainge ndakaroorwa ndiri ikoko, mwana wangu akawira mumugomo wemvura. Mushure mekunge awira mumugomo wemvura akabva afa. Hapana kana one wekufamily kwedu akauya kurufu. Mukukura kwedu takakura tichiudzwa kuti amai vedu vakafa
asi ainge ari manyepo. Mukomanashi baba vainge vachitinyepera vachiti amai vangu vainge vakafa, asi ivo zvavo vainge vari vapenyu. Ndakazosvika pakunotsvaka amai mushure mekuziva kuti amai vainge vari vapenyu. Tikavaonawo amai vachitozvitamburira, tukarwadziwa mukomanashi kuti amai, kuti siya shuwa tiri vadiki, kana nekuchikoro chaiko hatina kuendeswa, taingoswera tichingofudziswa mombe mupurazi nembudzi. Ini mukoma ndiri munhu ashumipika, muchindiona ndashinga kutsvaka nhamba dzenyu kuti nditaurewo dambudziko rangu. Ndagumirwa, handimbodi kukunyeperai. Uye iro dzinza redu vanotenda muchipostori, postori iya yekwamarange. Saka nyangwe ukada kuudza vana mukoma kuti dai mangotsvakawo mari tambofamba, havatendi. Ini ndinotombobatanidza zvimari zvandinenge ndangowanawo ndombofamba, asi chinobuda chaicho hapana. Segumbo iri riri kundishungurudza, ndafamba kune vamwe chaivo vanotaurwa kumasocial media kuti ndo vane mbiri. Kwese ndakaenda gore rapera ndikangotemererwa vachiti tachiuraya, asi hazvina kana zvazvakachinja. Ndiri kurwadziwa mulife mangu pakusvika pakuti kana Mwari ndakatadza zviri nani mundipfudze henyu upenyu hwangu, nekuti ndiri munhu ari kungotambura. Ndinonyanya kufunga zvakawanda kuti dai ndisina hangu kubereka ndazviuraya hangu, asi vana ndo vanozondidzora nekuti life yandinorarama inondirwadza. Baba vangu kusvika pakundirombera, kundibatira chikwambo. Ndinofamba nechikwambo ichi pese pandinenge ndiri, asi kuti ndiwane anokwanisa kundibvisa ndinobva ndatoshaya. Baba vangu kusvika pakundirombera, kundibatira chikwambo. Ndinofamba nechikwambo ichi pese pandinenge ndiri, asi kuti ndizokwanisa kuwanawo munhu anozondibatsira ndinobva ndazomushaya. Vose vanenge vachingoda mari yakawanda. Dai ndawana anondibetsera, nekuti handina kana mari, ndiwanewo murume wekuti ndinenge ndichingofambidzanawo naye, anondidawo nemwoyo wese, kuti ndiwanewo wekuzochemera mangwana, nekuti kugara ndiri ndega ndiri kurwadziwa zvakanyanya. Handisi munhu anopinda-pinda, ndakazvibata uye utano ndichiri nawo. Kana mawanawo anenge achindida, munongomupawo nhamba dzangu tochitaurirana. Asi zvekunyora zvinondinetsa, handina kuenda kuchikoro. Ndinodawo munhu anokwanisa kuzonzwisisa situation yangu. Asi chekutanga ndiri kuda kubetserwa ndisati ndapinda muwanano, ndikwanise kuzogarisana nemumwe wangu pasina kana dambudziko. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo veduwe, zvinhu zvinorwadza. Ende apa pakadai ndo paunoona umwe munhu achiuya achitoti mukomanashi, inini ndazvipira, kunyange zvikanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizosacrifica kana amai vangu. I am willing to do that. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Chinorwadza ndechekuti vanhu ava vakaromba nezvinhu zvavo zvavanenge vakarombesa, vanozozvishandisira pane vamwe vanhu avo vanenge vasina kana mhosva kana nani zvake. Zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa. Ndakawana zvangu mukadzi mukuru kwandiri. Iye mukadzi wangu ane makore 42 ekuberekwa. Kuti handina kudyiswa ini mukoma, because after I had found out kuti mukadzi uyu ainge akandinyepera kuti iye mudiki kwandiri, because inini mukoma kana wakanditarisa, kana ndichifamba nemudzimai wangu, unokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda mudzimai wangu mudiki kwandiri. But now I think kuti age yake yava kuchitanga kuchirakidzika kuti zveshuwa mukuru kwandiri. Pandakasangana naye
inini naye takangosanganawo muno mujoni, ndokubva ndazomupfimbawo. Ndakangosvikawo pamba apo pandaifanira kuti ndinge ndichipainta, apo paainge achishandawo semusikana webasa. Ndokubva tazotanga kutaura paya, ndikabva ndazomukumbirawo manumbers ake, tikabva tazongoramba tichingoenderera mberi tichitaura. Uko kuZimbabwe uko mukadzi wandainge ndichiti ndiye ainge ari mukadzi wangu, tainge tichinetsana. Mukadzi wangu munhu wekuti ainge achindishungurudza kudaro zvekuuya kuno kujoni ainge asingadi, achiti kujoni kunongoenda marombe chete. Saka mukoma ndainge ndava kungogara ndiri under pressure yekuti ndaifanira kuti kuno ndinge ndichibhadhara marent, kumba uko iye zvekugara kumusha ainge asingadi, ainge achida kuti ange achigara padhuze nevabereki vake, because ivo vabereki vake uyu mukadzi wandakaita naye mwana vanhu vaiva nezvinhu zvavo. Saka munongoziva kuti kana wakatora mwana wevanhu vane zvinhu zvavo ndo vanenge vachingokontrola everything chinenge chichiitika mumarriage menyu. Vakabva vati mwana wavo kuti ange achienda kumusha zvaisaita. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichimutsvakira imba yekugara. Mukoma, it was really difficult. Life yekuzimu munongoiziva kuti kana ugere mutauni chose chinenge chichingoda mari. Saka mari yose yandainge ndichiwana kuno yainge ichikuenda kuZimbabwe. Not kuti kuZimbabwe ikoko yainge ichiita zvinhu zvine musoro, but yainge ichingoperera muma expenses like rent nechikafu nezvipfekowo. Saka mukoma takazongoramba tonetsana. Ndikabva ndamuudza kuti iye kana asingadi kuuya kuno kujoni, it means kuti kunyangwe marriage yacho ainge asingachaidi. Akabva ati it is fine, iwewe ita yaunoita, ininiwo ndichaita yandinoda. Saka ndakazomboti garei zvangu ndiri ndega, but stress yainge yakandibaya mukoma, because I was that kind of a man ainge akazviudza kuti mukadzi wandinenge ndaitawo naye mwana ndiye wandinofanira kuti ndinge ndichizochembedzana naye. I was stressed kuti zvainge zvazofambawo nepamwe. Saka zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakati ndawanawo kamwe kacontract ako kainge kari kadiki pamba pemurungu apo painge pachishanda mukadzi uyo wandakazotora ndikabva ndazomuitawo mukadzi wangu. Ndichingosvika paya ndakati ndakamutarisa ndikabva ndaona kuti mukadzi uyo ainge akanaka, even though ndainge ndakaona kuti airakidzika kuti ainge ari mukuru, but ndichinotaura naye pandakamubvunza makore iye akabva andiudza makore ekunyepa. Zvino mukoma, zviri kuitika ndezvekuti pose pandinozamawo kuti ndinge ndichimubvunzurudza kuti why akazondinyepera kusvika pastage yakadaro, iye anongonditi ndakakunyepera nenhau yekuti ndainge ndichitya kuti kana ndikakuudza chokwadi waikwanisa kuzondiramba. Zvino izvi mukoma zviri kundishungurudza. And that is not the only issue. I knew kuti kumashure kwese uku ainge akandinyepera, akandiudza kuti ainge ari mudiki kwandiri, but yet ari mukuru kwandiri ne4 years. But chava kundishungurudza ndechekuti uyu mukadzi wangu uyu mukoma wandigere naye munhu anofarira mishonga, cause patinogara so vanhu tinomboitawo nguva yekuti tinenge takangogara zvedu panze tichingoita nyaya sevanhu vagere panzvimbo imwe nevamwewo vedu vatigere navo vanobvawo kuZimbabwe. Ndinowanzokuona kuti mudzimai wangu anongoti kana pakangotanga kutaurwa nyaya dzechirwure kana kuti nyaya dzekungorambana, iye anobva amhanyirira obva atanga kuti manje inini munhu ndinomudyisa, munhu akangondiitira wara chete ndinomudyisa, inini handimbozezi kudyisa munhu. Saka mukoma, mashoko ose awa anogara achitaurwa nemudzimai wangu mashoko ekuti now ava kundinetsa mupfungwa, because iye mishonga yaanongokwanisa kupembedza mishonga yekudyisa murume kuti murume ange achipusa, asi mishongawo yekuti akwanise kunwa kuti akwanise kubatira pamuviri. Mukoma, pamuviri pacho ndiri kutoona kutoti zvekuti ange achindiitira mwana zvinenge zviri kuramba. So handizivi kuti kutadza kwedu kuita mwana inhau yemakore ake here kana kutiwo
pane zvimwe zvinhu zvaari kupota achinwa izvo zviri kukonzeresa kuti atadze kubatira pamuviri. Nhai vedare, ndiri kukumbirawo kubvunza kuti mudzimai wangu kana aine family planning ndingazvizivawo sei? Pane mamwe masymptoms here anoitika pamunhu anenge achishandisa family planning? Because I am living under high stresses each and every time kana kuri kunzi tikanetsana. I start thinking about my life kuti izvezvi munhu wacho wandigere naye munhu wekuti kungoti farei obva atotsamwa. Apa iye ari mukuru futi kwandiri, achitsamwa kudaro anenge achingondipikira kuti manje inini zvawakatonditora ukandiita mukadzi wako, hapana pandichazokutendedza kuti unge uchindiramba. Kana ukangondiramba chete, chero kuchipinge ndokuindira inini. Akatondiudza kuti pane imwe t-shirt yangu iyo yaakaenda ndokubva anoisiya kumusha kwavo, akati t-shirt iyoyo ndo security yake. Kana ndikangoda kungotanga kumuhurira, kana kuri kuti kana inini ndikazofunga zvekuti inini naye tinge tichirambana, iye achangoenda onotora t-shirt iyoyo obva azoenda nayo kun'anga. Hanzi kana kukupengesa ndinokupengesa kana waramba kuti inini newe tirambe tiri mumarriage tiri tose. Please vedare, nyaya dzangu dzakawandisisa but ndiri kutotsvakawo rubatsiro. Ndiri kudawo kuziva kuti kana aine family planning ndinozvizivawo sei kuti ane family planning? Pane masymptoms here anoitika? Ndibatsireiwo. Hey vedare, ndo message iyoyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Message yavo ndiyoyo, hanzi please ndibatsireiwo nhai vanhukadzi, kana munhu aine family planning ndinozvionawo sei kuti mukadzi wangu ane family planning?